streets social media manoskora nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa nhasi ndatirega nditange naMhosva TV anditi ndatirega nditange na Mama V ndimbokandawo mapics awo ari kutrenda mumastreets mumbozvionera anditi boy reumwe munhu achanyenga munhurume achifunga kuti ibhebhe arega ndiseke zvangu azukuru asi ndisandakuradzai mafotos andinawo ari kutrenda ari kupisa zvamanje manje. Usati wasubscribe paSaint TV aiwa mukana uchiripo to subscribe turn on your notification bell so that every time we upload a video, every time patinoinza nyaya chipisa, you will be notified. Chitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint pano pa number 1 YouTube channel yenyu yamunofarira. Also don't forget kuenda ku Facebook page kwedu uko kwatinoita udobidobi hwese anditi ku Facebook zvakare unongono follower page rakanzi Saint TV. Mafotos andinawo admire mushambi nde awawo ade mamwe mabhebhi achema kupeji uku mabhebhi achema vakati zoni nesu watoti kunda panditi ndiri kuona mabhebhi ari kuchema vatokundwa ende umwe bhebhi rako rawina rine ratokundwa apa aiwa rega ndinyarara nsuda kuita sendinowanza hangu asi munoti kudinawo mafotos awa Mama V vazukuru vari kutrenda pamaplatforms esocial media akasiyana-siyana. Sekuziva kwenyu kuti Mama V vanhu vanotaura zvakawanda-wanda, vamwe vanomuti bhebhi, vamwe vanomuti mufesi, but achokwadi ndechoti mufesi anditi but vamwe vanomuti hasi straight, vamwe vanomuti ari straight, handisingazivo zvinorevei. Kwewo unotiwo kudii after waonawo mafotos awa unotenderwa kutaura zvaunoda nditi unotenderwa kutaura zvaunoda. Ndo mafotos andangondiwe zokuradzai ari kutrenda mumastreets esocial media from Uncle Sandy, only Zim Uncle. Pari zvino nchiti chi much love.